Ndakakura ndichishandisa zita risiri rangu, ndichishandisa surname zvisiri zvangu. Ndakazozviziva ndakunyora grade 7 ndo patakanzoenda nemabheti kuchikoro, ndo pandakazoziva kuti ndonzi Kudzai Chitau. Asi kumashure kwesoko vese vanondiziva, vanonditi ndonzi Kudzanai Chitsamba. Asi handinzi Kudzanai Chitsamba, ndonzi Kudzai Chitau. Zviripo zvekuti ndinoita musha wangu haugare zvakanyanya ndokota vana ende handizovaki dzimba dzinoenda mberi. Saka hatizozivi kuti mhepo idzi dzichibva kumusha kwandakaberekwa here kana dzichibva kupi. Ndoda kuti muzvishingise mukwanise kutsanangura musa very sorry. Shame. Maiwa zvishingise. Ko mama waripi? Mama vari kumusha kwaMuriwo. Hanzi baba wainzani? Baba vainzi Denford Chitau. Denford Chitau. Asindinotenda Mwari rimwe zuva richasvika, chiedza chichapenya, nzira ichawanikwa, mwana achaziva kwanobva, uye maronda emoyo achapora. So ndikutora mukana uno nekuramba ndichikutendai. Pane chirongwa chedu mwana anoda kuziva dzinza rake, muri kutitsigira zvemhando yepamusoro. So kurudziro yangu kune uyo ari kuziva kuti ane munhu aakashaya, ndinokumbirisa kuti rambai muchiona chirongwa chino, zvichida unogona kusangana nehama yako. Kune uyo ari kudawo kutsvaga hama yake, platform inoi yakasununguka kuti munge muchiishandisa pakutsvaga hama dzenyu. Saka so thank you very much, ndinokutendai. Asi musakanganwe kufollowa YouTube channel yedu, musakanganwe kusubscribe Facebook page yedu, musakanganwe kufollowa ku TikTok tiriko zvakare. So chikumbiro chedu chenge chiri chekuti kana kuchinge kuine masponsor anogona kutibatsirawo pachirongwa chatiri kufamba nacho, makasununguka kutibatsira. Chinongotiremera panyaya iyi inyaya yetransport, kunyanya kufamba tichienda kuti chimhanya tichikwira nekudzika. Saka so thank you very much muri Zimbabwe, ndinokutendai. Rambai muchititsigira nekutipa mazano. Tikauya nenyaya, ndimi vanhu wacho, ndimi munotiudza ku comment section kuti nyaya iyi toibatsirana sei tiri pamwe chete. Saka so thank you very much muri Zimbabwe, tinokudai. Rambai muchititsigira mazvita. Right, muri Zimbabwe makadiko kumatimana enyika kwese kwese kwa muri zita, ndinonzi DJ T1. Tiri pano patichika MTV apo patinokubatira nyaya dzakasiyana siyana dzinoitika mumatunhu atigere pamwe chete nakatikomberedza. So chirongwa chedu mwana anoda kuziva dzinza rake chiri kupfuurira mberi. Ndinokutendai nerutsigiro rwamuri kutipa misi nenguva pachirongwa chedu. So tiri kusangana nehama dzedu dzakasiyana siyana dziri kutsvagawo vabereki vadzo. Saka izvozvo zvinenge zvakakosha kuti tinge tichibatsirana kutsvaga hama dzavo. Saka so ndogara ndichitaura kuti chirongwa chino hachisi chedu. Mimi nesu kuno tiri pabasa rekuti hama dzedu dzinge dzichiona hama dzavo. Saka so thank you very much muri Zimbabwe, ndokutendai nekuramba muchititsigira. Nhasi panapa ndino vatete wangu wandakagara nawo pano, watiri kuda kumboita hurukuro nawo, tonzwa kuti wanokwanisa kubatsirika sei. So thank you very much muri Zimbabwe. Chiregai tipinde munyaya yedu zvizere. Watete makadi? Tipero makadiwo. Tinofara yedu kuri sei kumba? Aya kumba kuri nani? Handitika. Aiwa, tinotenda zvikuru. So zita renyu ndiani? Ndonzi Kudzai Chitau. Kudzai Chitau. Alright, muchibva kupi? Ndinobva kwaMuriwo. KwaMuriwo. Alright. Aiwa, tinotenda. So pamauya kuno muchibva muno muHarare mabva kupi? Ndabva kuGreendale. KuGreendale. Alright, aiwa, ndinotenda atete. So ndakanzwa muchitifonera zvechokwadi, muchitaura kuti mune nyaya yenyu yamuinayo yakamira sei? Nyaya yangu yakamira yakadai. Nyaya yangu ndeye kutsvaga baba vangu nedzinza rangu. Okay.
Alright. Semazivira amunozviita imimi, baba wenyu makaparadzana nawo rini kana kuti history yamunonzwa zvakamira sei? Ini baba wangu handitovazivi. Ndakangokurawo ndichirerwa naamai. Ndiri mumusha kwaamai, wakaroorwa amai, ndokwandakakurira. Saka baba handitovazivi. Kana hama wana handitozivi, hapana ndoziva. Ndoda kuti taishingai ndoda kuti muzvishingise mukwanise kutsanangura musa very sorry. Shame. Maiwa zvishingise. Ko mama waripi? Mama vari kumusha kwaMuriwo. Alright. So mama wachikutsanangudzirai vanoti chii? Mama hapana chavanotaura kubvira ndiri mudiki kusvika pari zvino, hapana chavanotaura. Ndinotaura nehama dzaamai, ndidzandotaura nadzo. Nekuti ndikataura naamai imhosva, saka ndotaura kune hama dzavo ndidzandobvunza. Hama dzavo dzinotaurawo kuti baba vako vakapedza kuvaona kare. Vaigara kuMbare, vakatorana namai vako vachigara kuMbare, ndokwavaigara. Saka vakazongoparadzana, baba vako vaingoita zvevhairenzi namai vako ndokusiyana kwavakazoita, asi hatizivi kwavari. Hanzi baba wainzani? Baba vainzi Denford Chitau. Denford Chitau. Mizoti yangu ichapukutwa nani? Taishungudza Yuraya dainda tafakare. Asi ndinotenda Mwari, rimwe zuva richasvika, chiedza chichapenya, nzira ichawanikwa, mwana achaziva kwanobva. Uye maronda emoyo achapora. Alright, zvinowanika tete, zvinowanika, tondowari ndo zvinoita upenyu. Alright, saka so mama makazvitarisa ngei mama wasingadi kunyatsa kukuudzai imimi kuti zvinhu zvakafamba sei? Hatizivi, sandina mnambowabvunzawo. Ndakamboedzawo kunyorera kuredhiyo but handina kana reply yandakawana. Alright, ukama hwenyu namama wakamira sei? Aiwa, namama tiri tinowirirana. Aiwa, asi panyaya dzekuzoti zvese zvekudzinza kwangu havatauri, asi zvimwe zvese zvaiwa tinowirirana. Zvimwe zvese hazvina dambudziko? Zvimwe zvese hazvina dambudziko. Okay. Alright. Saka vanasekuru ava vane nhoroondo here yavanotaurawo kuti zvinhu zvikadai kana kuti vanongokuudzai kuti baba wenyu wainzi Nenge wakambodanana namai wenyu, hanzi wakambogara wese? Vakagara vese. Vatori mukadzi nemurume? Ina ndisiwo kutanga. Wokutanga akashaya. Okay. Ainzi Rebecca Chitau. Akashaya 2006. Okay. Ndopa akashaya. Alright. Okay. Saka imimi semu baba iwavo here kana kuti? Semu baba ivavo. Mumba menyu muri wangani? Kwa mai nababa tenge tiri 2. Mama wakazoroorwa pamwe po waitawo vana 2 futi zvakare. Saka sofa tese tiri 4. Pa4 ipapo tasara 2 vakatisiya. Okay. Tasara tiri vairi. Alright. Saka imimi chiri kunyanya kukusundai kuti mutsvage dzinza renyu? Pane zviri kunetsa here kana kuti makuda kungozivawo dzinza renyu? Zviripo zvekuti ndinoita musha wangu haugare zvakanyanya ndokota vana. Ende handizovaki dzimba dzinoenda mberi. Saka hatizozivi kuti mhepo idzi dzichibva kumusha kwandakaberekwa here kana dzichibva kupi. Saka zvimwe zvacho zvosindirwa nevekudzinza kuti vange vachiita sei, vanenge vachiti mwana wedu ari kuroorwa vachidya pfuma. Saka vamwe vanogona kusundaidza mhepo dzekuti ndisagare mumba. Saka ndochishiro changu kuti ndigozivawo dzinza rangu.
kana ndikanzi ndawanikwa vagova vanotambira kuti mari shoma iyo inenge iripo iyoyo tinge tichibatana tiita ukama humwe chete ndizvozvo. Alright. Saka sofa maane dzimba ngani dzamapinda dzichiramba? ndane dzimba 2. Izvozvi muri pamurume? Okay. Bindu yaye chipiri? Yaye chitatu. Alright. Saka muri kumbofambawo here muchimbonzwa kuti kumbofambawo kumbobvunzirawo zveupenyu kuti munzwe kuti upenyu hwakamira sei, chii chiri kukonzeresa zvinhu zvidaro? Hapana kwandasonda kuti ndafamba hangu. Hapana kwandati ndaenda. Alright. Aiwa, ndinotenda atete. Tiri kukunzwai. Mati baba wenyu anzi wainzani? Denford Chitau. Anzi kumusha kwawo waibva kupi? Kumusha vanzi waibva kwaMutoko kumudzi. Asi mbuya ndo vanonzi vakatamira kuGokwe. Mbuya wa Denford wacho? Aiwa, amai vababa. Alright. Amai vababa ndo waibva kuGokwe? Vakagara kumusha zvinonzi kumusha kwababa kwaMutoko kumudzi. Asi mbuya vakazotsvaga nzvimbo kuGokwe vachibva kwaMutoko vachienda kuGokwe. Amai vababa. Okay. Anzi wainzani? Zita handizivi. Okay. Iwo baba wenyu muchitaurirwa imimi hapana zita ramukoma wavo kana remunin'ina ramunoziva? Remunin'ina wavo zvinonzi munin'ina wainzi Fanda. Asi handizivi kuti mupenyu here kana kuti akafa. Okay. Ainzi Fanda. Ainzi Fanda ni mati senemu? Fanda uyu enga asingashandise senemu, enga ari wokwaamai. Vairwira amai. Okay. Enga asiri wokwababa. Vairwira amai. Ndo vanhu vandinoziva ivavo. Alright. Ndichingonzwawo mataurirwa zvaiitwa. Alright. Amai wenyu zita ravo wainzani? Amai vangu vanonzi Emilia Matanire. Emilia Matanire. Wachibva kupi kumusha? Vachibva kwaMurehwa kwaMukarakati. Okay. Alright. Aiwa, tinotenda. Nhoroondo iyoyo inotibatsira kuti kana pachinge paine vanokwanisa kuziva vanogona kutibatsira. Ndikuona kuti mune shungu chaizvo yekuda kuziva dzinza renyu. Izvo zvakakosha kuti munhu anga achizivawo kwaanobva, achiziva kuti baba wake ndiani, kunyange dzinza kana kuti baba wasiko, zvakangokosha kungoziva kuti ndo zvazviri. Alright. Saka muchiuya kunoku mama makambovaudzawo here kuti mama ndafunga kutsvagawo baba vangu kana vana sekuru kuvataurira? Hapana wandamboudza, ndangozvita ndega nemusoro wangu kuti inini ndoda kuti kana ndakavawana hama dzangu ndochizotangirawo ipapo ndichivaudza kuti aiwa ndakatsvaga hama dzangu ndakadziwana. Hapana kutukana, basi kuti ndoda kuzivawo dzinza rangu. Chokwadi. Okay. Saka chamakatya kuti munyase kutaurira mama mama amati hawadi kunzwa nyaya iyi? Ndichikura inini mama vangu vasingatombodekana kuti vatiudzewo nhoroondo iyoyo. Ndakakura ndichishandisa zita risiri rangu, ndichishandisa senemu zvisiri zvangu. Ndakazozviziva ndakunyora grade 7 ndo patakanzoenda nemabheti kuchikoro. Ndo pandakazoziva kuti ndonzi Kudzai Chitau. Asi kumashure kwesoko vese vanondiziva vanonditi ndonzi Kudzanai Chitsamba. Asi handinzi Kudzanai Chitsamba, ndonzi Kudzai Chitau. Saka kuti ndizobvunza manje kuti sei kuti ndizovabvunza mama, handina kukwanisa kuti simba iroro kuvabvunza. Because amai vangu munhu ane ukasha umwe kuti mukana mukataurana kanya kadiki diki vanokasika kuhakira vakuto muzowirirane zvakadaro. Saka kutaura kuti mama yangu akakuchinja zita? Zita rangu vakandichinja. Risiriro riri pabheti. Ndainzi Kudzanai Chitsamba. Ende ndakatokurawo ndichienda kuchikoro svika grade 7 ndichitonzi Kudzanai Chitsamba. Asi ndakazozviziva musi watakanzoenda nemabheti kuchikoro. Ndo pandakazonzi ndoda kutobvunzwa naticha kuti ko iwo sei uchinzi Kudzanai pamabhuku pakanyonzi Kudzanai sei? Ndikati hapana chandinoziva.
vanazongorejista hangu nezita riri pabhethi ndorandakazorejista. Asi bhethi renge ritori renyu? Bhethi ritori rangu, nditori naro. Ndoramakatoresa chitupa? Ndorandakatoresa chitupa. Ko zita riri papo ndera baba wenyu here? Ndera baba. Zita riripo ndera amai. Zvese zviripo apo ndezvangu. Saka kutaura kuti mimi amai nababa vakatokutoresai bhethi vachiri pamwe chete? Vakatoresa vari pamwe chete. Alright. Menge muchiri mudiki ipapo? Hane ndichitori mudiki. Alright. Saka dzimweni dzenguva pamwe amai wengu vasingadi kuti muzikanwe kuti zita renyu ndiani, pamwe waicha kuti baba vanozouya vakakubai wakaziva kuti muri mwana wacho? Hatizivi, sezvo pakazosvika sisi vangu 2006 vamwe vari kuti baba vako vakatouya panhamo yasisi vako, but ini handina kuudzwa nekuti ndisanda kuziva nenichiri mudiki pavakauya baba vangu vachiyozobata maoko asisi vangu. Okay. Saka handina kuzoziva kuti ndivo baba vangu. Ndakazozviudzwa ndambobvunzwa naamai guru mukoma wamama kuti ini ndoda kuzivawo chi kumusha kwangu. Zvikanzi baba vako vakatouyawo panhamo pasisi vako nenge vatoripo. Nekuti sisi vangu ava ndo mukuru. Okay. Nekuti ndo mukuru ndo vaigara naambuya kugokwe. Vachizobvawo kugokwe vachizouyawo kwamurewa. Okay. Ndokwa vakazoshaikira mumaoko amama. Alright. Wenge wasati waroorwa? Venge vakaroorwa. Vangu vakasiya mwana mumwe chete. Okay. Hey, saka iwo wari kutaurirai kuti vana baba wenyu wakatombouya pano, wakatomboya wachibata maoko. Hapana kana information yavanogona kukuudzai kuti baba wenyu tiri kufungidzira kuti vari kupi izvozvi? Hapana, vanongoti takapedzera kumuona kare. Nekuti vaigara kumbare kumaflats ndoko vaigara. Asi sisi tete vangu inini vainzi vaigara kumbare uko kuna Adben Road uko side handichanzoziva nzi kunonzi kumapitikoti, opposite nemapitikoti Bhawa ndoko vaigara. Ndo zvaitawo naamai guru. Tete vavo vakazotama vakaenda kudziva rasekwa, vakazonoshaikira vari kudziva rasekwa. Asi tete ava vakazosiya vana nemba kudziva rasekwa. Ndakazoendako kudziva rasekwa ikoko ndabvunza mai guru vaya mukoma wamama. Vakanditi enda kudziva rasekwa kuhai 1 uchasvika pakadai unobvunza. Ndakafamba saizvozvo ndikasvika ndikaona vana vatete. Vana vatete ava kwasara mwana mukomana ndiye kugara pamba patete ipapo. Ndakamurondedzera nhoroondo yangu kuti ini ndonzi mwana waDenford. Mai vangu vachinzi Emilia Matanhire. Ndanzoti pamba panapa ndipo patete vangu. Zvikanzi shuwa tete vangu vari panapa asi vakashaya. Ini nhoroondo iyi handindoziva mai vako ndo vandinoziva. Ndaingonzwa inonzi kuna amai Rebecca. Ndo matsananguro akandiita bva ndangomirirawo ndakangomirawo papi ipapo. Saka tete avo vengu vari tete hanzvadzi yababa? Makamira sei ukama hwavo kuti muzovati tete venga ari ani? Ndakangonzonzi nditete, handazobvunza hangu kuti kuna mai guru ava kuti yenge iri hanzvadzi yababa mubude ndibudewo here kana kuti ngori ukama hwemutupo handizozivi. Handazobvunzisa hangu kuna mai guru. Okay, asi pamakaendapo maifungidzirwa kuti pamwe vanogona kunge vaine nhoroondo yababa wenyu? Chinangwa chakakuendesa ipapo? Ndizvo zvandakaendera ipapo. Vakati amai venyu takangonzwa kuti kuna amai Rebecca. Asi kuti tizoziva nhoroondo, vaiziva nhoroondo ndo vakashaya. Tete ivavo nemwana wavo first born ndo vaiziva nhoroondo. Okay. Alright. Aiwa, tinotenda. Saka imimi mati muri wechingani? Ini ndiri wechi3. Muri wechi3? Pane first born wababa vamwe chete muri wangani? Tiri vairi. Muri 2? Neumwe muri utakashayika here? Alright. Saka panouya akashayika engari wenambani? Akashayika engari wekutanga. Engari wekutanga? Pobva pauya ani? Pobva pauya mukomana ariko kumabvuku uko. Pobva pauya imimi? Pobva pauya inini, pobva pazoya kuti mumwe akashaya.
Alright. Saka mese imimi muri 3. Matwa baba umwe chete muri wangani? Tiri vairi. Mama zvakaita kuti mama vaiti vakanetsana nababa. Vaimbotiza vachidzokerana vachidi kusvika vakata first born vakatiza vakanororwa vakanyengetedzana vanyengetedzana ndipo vakasita inini vaita inini pavazongorambana zvamuchose baba vava mwana wechitu vaiva ndo vakazonorora kumusha kwamama vangu vachibva vazogara nani nababa ivavo vanova stepfather vangu vandakakura navo. Alright. Ndo wainaona nasi vakazoshaya baba ivavo vakazoshaya. Alright. Saka mama pakashayika baba mama wakazotorwa futi. Aiwa vana kuzororwa futi. Saka izvozvizvi wakangogara wana vakangogarawo pavakasiwa nemurume wavo wechituye. Alright. Aiwa ndakunzwa aiwa tete aiwa tinotenda so zvamaita izvozvizvi magona asi dai kunge kuri kunzi maikwanisa kuziya zita kana remukoma kana munin'ina wababa wenyu zvaigona kuti batsira. Munambonzwa mama vakana vachitaura kana vana sekuru? Bamini vanotaurwa vanonzi bamini Fanda ndiwo chete vandinoziva. Muri kuti futi wenguva siriwe kwababa futi? Wenguva siriwe kwababa wenguva riwe kwambuya. Vairwira amai. Alright. Asi imimi semaonere enyu kuri kuti nhasi tatora information yenyu matipa kuri kumbozama kunyengetedza mama kuwabvunza munoona kunge fanika mama wane imwe here information inodarika yamuri kuti taurira panapa? Mama havatotauriba havatotauri saka toita kutotsvaga zvimwe zvakati sei zvakanyarara. Mama havatotauri kuti watanga nyaya idzodzo? Havatotauriba. Pavakambobvunzwa nasekuru hanzvadzi yavo vakangobvunzwa kunzi ko baba vana vari kupi zvikanzi handizive kwavari nekuti mama havana mvura vamboenda kumusha kwavakarorwa vaingogara muno muHarare vachigara kuMbare. Alright atete aiwa tinotenda saka so zvamaita izvi mauya zvakanaka regai timbozame tombofambisa information iyoyi toona kuti tinokwanisa kuwawana here. Zvina mhosva. Alright. Saka tomboti mama wakanzwa kuti ndo zvamuri kuita makutsvaga baba wenyu so munowirirana here nawo? Tinowirirana. Tinowirirana. Nekuti ini handisi kuvapuma uroyi kana kuti asei ndiri kuda kutsvagawo dzinde rangu ndizive kumusha kwangu nekuti Mwari vakatongawo inini ndikanzi ndaparara handina kwekunoradzikwa saka ndoida kuziva kumusha kwangu. Alright. Wana sekuru makambonyatsa kuwanyengetedzawo here kuti madi kumbonyatsa kumbotitaurirawo namama naye wana sekuru iwo wachona wamunowirirana nawo? Ndangovabvunza kawanika kubva ndangosiyana nazvo. Aiwa ndinotenda tete so thank you very much. Aiwa maita basa so ngatichitaure mati baba wenyu wainzani? Baba vanonzi Denford Chitau. Wachibva kwaMutoko kumudzi. Wachibva kwaMutoko. Right. Muri yeZimbabwe ndonyaya tinayo panapa ndofunga muri kunzwa kutsanangura kuri kuita vatete vangu vari kutsvaga baba wavo vanonzi Denford Chitau hanzi waibva kwaMutoko kumudzi kana kuinewo vanoziva wekwaChitau kana vachizivawo Denford zvichida panguva iyoyo baba wakazosara wakaita imwe mhuri pamwe kune vana vacho vanoziva kuti munhu ari kutaurwa apa ndibaba vangu munokwanisawo kutibata. Tine umwe mwana ari panapa ari kuda kuziva dzinza rake Denford Chitau aibva kwaMutoko kumudzi uko penguva ari muHarare nguva iyoyo pavaigara namama. Mati mama zita rawainzani? Emilia Matanire ndo zita ramama. Emilia Matanire wakaita vana naDenford Chitau wari muguta reHarare wachigara kuMbare handiti ndizvo? Kumaflats. Hanzi baba waita basa rei?
basa rababa ndamborinzwa kuti baba vaita basa rei, handambozvibvunzawo kana kuti ndiziva handina. Alright. Aiwa, tinotenda mhuri yeZimbabwe. So tinovimba kuti hanzvadzi yedu ichabatsirika. Kana muchizivawo munhu anonzi Danford Chitau munokwanisawo kutibata. Ari kutsvagwa nemwana wake, ari kuda kuziva dzinza rake. Chiri kunakidzira nyaya yacho ndechekuti Danford Chitau akasiya atoresa mwana Beth, iwo achibva wazoparadzana zvavo. Saka tinodayira kuti Danford Chitau vanogona kunge vakazosara vakaita imwe mhuri. Asi pamhuri ipapo pamwe patori nevamwe vana, ndo vana vacho vatiri kuti kana uchiziva kuti baba vako vanonzi Danford Chitau, tiri kukumbirisa nemwoyo unoda kuti tine hanzvadzi yenyu iri panapa, kana kuti tine muzukuru wenyu angari ani anoziva zita rekuti Danford Chitau aibva kwamutoko kumudzi. Tingati gore ripi? Mati makaberekwa gore ripi? Ndakaberekwa 15 November 1990. 1990. Saka kuma 1990 ikoko ndo pazvakaitikira. Mama wenyu wakura sei kusvika pari zvino? Mwane makore mangani? Ndichanzozivi, ndakanga mweni. Asi makawatarisa wa munhu mukuru stereki? Aiwa, vasi mukuru zvakanyanyisa ba. Vari zvoma 60 ikoko, 62 ikoko. Okay. Alright. Aiwa, tinotenda watete. Saka so nhasi panapa pane umwe munhu anogona kuda kukubatsirai kana kutibatsira neinformation. Wanenge wachida kukubata iwe imimi, wamwe anokubatai direct, wamwe anondibata inini. Phone number dzenyu dzinoti chii? Phone number dzangu dzinoti 078 40 14 303. Dzokorodzai futi. 078 40 14 303. Okay. Alright. Aiwa, tinotenda. Wanenge wachida kubata vatete wangu vanovabata panhamba idzodzo. Wanoda kutibatawo isisi kuno ku Teachkach MTV, munotibata panhamba dzinoti 0773 178 338. 0773 178 338. Kana kutibata zvakare panhamba dzinoti 0774 145 202. 0774 145 202. Tinovimba mhuri yeZimbabwe kuti kana hama yedu ichinge yauya panapa inenge ichida kubatsirwa. Saka sevana veZimbabwe ngatibatsiranei zvinhu zvibudewo zvakanaka. Pamwe nerimwe rezuva tinoisawo mufaro mumwoyo mavo, nekuti mukawatarisa haasi munhu ari kufara, zvinhu zviri kugara zvichiwadya mwoyo. Mukaona munhu auya panapa kutaura kuti mumwoyo make mune hondo yekuti dai ngaziva dzinza rake. Asi pamwe pacho ndo pandiri kugara ndichitaura misi nenguva kuti vana mama, hazvina kumboshata kana muchiziva kuti mwana we anobva kupi. Vamwe vanogona kufungidzira kuti mwana akaziva dzinza rake akutoenda zvamuchose. Mwana haaendi, but chakangokosha ndechekuti mwana angozive dzinza rake. Izvozvo zvega zvinomupa kuzorora mukati memwoyo wake. Saka vana amai, kana muriko mune vana vari kuda kuziva kunana baba vavo, chikumbiro changu ndechekuti vaudzei. So thank you very much mhuri yeZimbabwe. Ngatisangane zvakare muchikamu chinotevera. Mune mashoko here ekugumisira vatete amuri kufungidzira kuti masiya amuri kuda kuti mhuri yeZimbabwe inge ichiziva? Handina. Handitika? Alright. Aiwa, tinotenda. So thank you very much mhuri yeZimbabwe. Mwana anoda kuziva dzinza rake ndo chirongwa chedu chiri kupfuurira mberi. Ngatisangane zvakare mune chimwe chikamu chinotevera pari nhasi tombogumira ipapo. So kana pane zvaitika tichadzoka zvakare tichikuzivisai kuti taapapi nenyaya yedu, nekuti zvatinenge tatotanga tinenge tatotanga. Ticharamba tichipfuurira mberi nenyaya yedu kusvika Mwari pamwe azvichida atipawo mhinduro. Tinenge tichingopanana maupdate ipo pano paTeachkach MTV. Chisarai. So kurudziro yangu kune uyo ari kuziva kuti ane munhu aakashaya, ndinokumbirisa kuti rambai muchiona chirongwa chino, zvichida unogona kusangana nehama yako. Kune uyo ari kudawo kutsvaga hama yake, platform inoi yakasununguka kuti munge muchiishandisa pakutsvaga hama dzenyu. Saka so thank you very much, ndinokutendai. Asi musakanganwe kufollowa YouTube channel yedu, musakanganwe kusubscribe Facebook page yedu, musakanganwe kufollowa ku TikTok tiriko zvakare. So chikumbiro chedu chenge chiri chekuti kana kuchinge kuine masponsa anogona kutibatsirawo pachirongwa chatiri kufamba nacho, makasununguka kutibatsira. Chinongotiremera panyaya iyi inyaya yetransport, kunyanya kufamba tichienda kuti chimhanya tichikwira nekudzika. Saka so
Thank you very much muri Zimbabwe. Ndinokutendai, rambai muchititsigira nekutipa mazano. Tikauya nenyaya, ndimi vanhu wacho, ndimi munotiudza ku comment section kuti nyaya iyi toibatsirana sei tiri pamwe chete. Saka thank you very much muri Zimbabwe. Tinokudai, rambai muchititsigira mazvita. Mizoti